Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chungwa galo ka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi mre Zimbabwe takuigira inya yaburizwa na the opposition politician atenda ibiti abuda charayo wachiti kusungwa kwa Neville Mutsvangwa mwana wa ZANU-PF spokesperson Christopher Mutsvangwa, and it shows could there something wrong within the ruling party and the prima divisions that arimo mu bato ZANU-PF. So ZANU-PF yavakudya vana vayo mure Zimbabwe ndofunga last week Neville Mutsvangwa akasungwa nenyaya kudila in foreign currency zvakare nekushandisa maservices Starlink mure Zimbabwe. So in an interview with Newsday Chendaibiti akabuda achitaura iye achiti kusungwa kwa Neville Mutsvangwa kwakumanifesta political differences are within ZANU-PF and the weaponization of the law mure Zimbabwe. Akabuda ataura iye achiti the rule of law has always been abused and weaponized. The arrest of a cabinet minister's son clearly shows that something is wrong in ZANU-PF. The system is now eating its own children because of political differences, and we have always said the law should not be weaponized against political opponents. The law in the country has been privatized and is owned by some people. Those are Buddha Shtawa na Tendaibiti mure Zimbabwe funga mai va Neville Mutsvangwa avana Monica is the Minister of Women's Affairs, Community, Small and Medium Enterprises Development. Ndezvashamisa vanhu vazhinji kuti chii chaitika vatadza kushandisa power ravo here kuti mwana wavo asaonekwa achipinda mujeri. Kutaura kwatiri kuita Neville Mutsvangwa aspenda the weekend ari mujeri mure Zimbabwe. So biti abuda achiti Mutsvangwa should not complain nekusungwa kwaitwa mwana wake nzinoda kuti he is part of the ZANU-PF system iyo yakudya vana vayo mure Zimbabwe. Another source irunzi akataura neNewsday iri muZANU-PF akataura yachiti Mutsvangwa ari kuriska kustripwa his position muZANU-PF mure Zimbabwe. This source yakataura yachiti the Mutsvangwas, both Monica and Christopher, have been ungovernable and they are suffering the consequences, and very soon Christopher will be stripped of his ZANU-PF spokesperson position. Christopher Mutsvangwa should realize that he is no longer wanted and he has been used. Those are ones that are source within ZANU-PF to Newsday chiti vavirava vanga ungovernable. Ndofunga takaona Christopher Mutsvangwa achibiswa is the Minister of War Veterans mure Zimbabwe. So zvorunzi arifana kuunderstand kuti hachadiwe mubato ZANU-PF ende paakashandiswa pakakwana mure Zimbabwe. Tingaziva kuti munoona sei nyaya iyi. Ndofunga the human rights lawyer Pasmonya Kureba, we are represent my illegal foreign currency traders, akasungwa last month nenyaya yekudila foreign currency. Akabuda zvakare achitaura neNewsday achiti the law iri kufana kushanda pana Neville the same mashandisiro ari kuitwa pa money changes. Akasungwa ataura iye achiti Neville ari kusangana nezvinogara zvichisanganikwa the ordinary people zvinzi saka they should not complain mure Zimbabwe. Abuda achitaura the courts are treating him in the same manner they are treating the other illegal foreign currency traders. There is nothing special about him. It would be a selective application of the law to release one person because he is the son of a cabinet minister. The law does not operate like that. Neville's arrest is what ordinary person have been going through. Na lawyer uyu ari kurepresenta mamwe maillegal forex traders akasungwa zvinzi haasi kufanira kuriliswa nekuda kuti mwana wacabinet minister. Zvinzi mutemo ngaungoshanda semashandiro anoita mutemo mure Zimbabwe. A political analyst anonzi Tendai Ruben Bofana akabuda achitaura achiti kusungwa kwaNeville is just a tip of the iceberg, and zviri kusuggesta kuti there's a deep factionalism iri muZANU-PF mure Zimbabwe. Kunzi hamuna kumira mushe mune mapato akawanda muZANU-PF. Ndofunga Monica Mutsvangwa akabuda achichema pamwe chete naChristopher Mutsvangwa vachichema kuti vari kubatirirwa vachitaura vachiti hazvina kumira mushe
vari kubatirwa mupakashandiswa political victimization. Chris akabuda achiti there are people vari kuda kudisturba relationship yake napresident Emerson Mnangagwa, kutaura kwatiri kuita Neville nevamwe vake vari kupomerwa mhosva navo vanosanganisira Alice Mujachani naSimbarashe Tichingana vakaappear before the Harare magistrate Dennis Mangosi musi weFriday. So kutaura kuti kuita musi wa13 May Monday ndo vakamirira kunzwa kuti vachapiwa bail here muri Zimbabwe. Tingazivi kuti munoona sei nyaya iyi, tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. So munyaya dzese idzodzi dziri kunetsa muri Zimbabwe, the former Citizens Coalition for Change leader Nelson Chamisa vakabudawo vachishare a post vachiisa a quote paX yavo, vakataura ivo vachiti maturity is learning to walk away from people and situations that threaten your peace of mind, self-respect and self-worth. Vanakawanda vabuda vachitaura vachiti this message was directed to Christopher Mutsvangwa zvichinzi asisina peace of mind andofunga pakambobuditswa pachinzi Monica Mutsvangwa aitaura iye achiti there are people vari muZANU-PF vari kuvathreatena iye naChristopher Mutsvangwa muri Zimbabwe. Pakabuda pachinzi even their farm gezi rakawanikwa richipiswa, izvi pakakandwa mabhomba, famu rikapiswa muri Zimbabwe. Zvichinzi so kutaura kuno Chris Mutsvangwa ana peace of mind pamwe chete naMonica havasina self-respect and self-worth muZANU-PF, zvichinzi havasi kuonekwa kugonawo kwavo, zvichinzi that's why vana vakuwanikwa ramasituations akadai, zvichinzi there are a lot of big wigs vari mubato reZANU-PF, vana vavo vari into mashady deals, but hapana zvavari kuitwa muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoionawo sei nyaya iyi yabuditswa naNelson Chamisa vabuda achiti maturity is learning to walk away from people and situations that threaten to your peace of mind, self-respect or self-worth. Yanzi nevanhu it was directed to Christopher Mutsvangwa. Tingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section, kuti chii exactly chiri kuitika mubato reZANU-PF. Maone mafactions here kana kuti uyezve chii exactly chakakanganisa Christopher Mutsvangwa chakonzeresa kuti asvike pakuitwa zvaari kuitwa izvozvi nebato reZANU-PF. Tafunga takaona achinzi akanetsana naVice President Constantino Chiwenga, zvichinzi aida kuti take over as the Vice President, zvakakonzeresa kuti awanikwe achibviswa pachigaro as the Minister of War Veterans muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi, tiudzewo zvamuri kufunga kuti chii exactly chiri kuitika mubato reZANU-PF muri Zimbabwe. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.